kuti muupenyu hwangu mune mastorms, muupenyu hwako mune mastorms. Amen. That one we cannot doubt about. There are no two ways about it. Storms are there. Amen. Amen. Nyaya iri panhaya kuti Jesu panapa manje ataura nyaya kuti ngatiyambuke mhiri. Ndoshoko Mwari ravataura kuvadzidzi vavo kuti we need taita zvataita mudunhu rino zvakwana. Season yedu yekuita crossover into a new territory yalapo. Hallelujah. Amen. But then there is something that is going on wrong here. Ndekuti vana vaMwari pavanonzwa shoko raMwari richitaura kuti you are crossing over. Amen. Amen. Parikutaura Jesu kuti you are crossing over. Hallelujah. Amen. Pane problem iripo takavaranga musi weFriday kumunamato. Nyaya yavana vaIsraeri vachibva mukati menyika yeJupiter vakuenda mukati meKenani nyika yechipikirwa. Pakaita dambudziko rekuti vanhu vanobata mavara avanoda munzeve dzavo. Vakanzwa nyaya yekuti milk and honey ndoyavakangotenda chete kwairi. Nau kana takutaura nyaya yekuti paita nyaya yehani. Zvakanaka kuti munhu afunga kuti pakuzosvika ndidye hanika ndinofanirwa kuita swim through nyaya yekumborumwa nenyoshi. Hareruya. Amen. Vari kupera kutenda inyaya yekurumwa nemacircumstances. Kana nyuchi dzoruma aiwa Mwari hamuku hamuchararami. Asi the appetite yehani ndichidina hangu. Ndinayo. Hareruya. Amen. Hareruya. Amen. Taita dambudziko rekuti ndoda kuchata. Hareruya. Amen. I am crossing over kufa pa bachera ye. Kufa pa minister ndiwe omai. Asi nyaya iripo ndeye kuti fazvino ndiri kushopa ndiri kutarisa gamedzi chete. Wedding gown ndiri kutifadza. Handisi kutarisa mamwe maproblems anovapo. Handisiri kuona as I speak kuti ndoda kuchata. Hareruya. Amen. Hareruya. Amen. Selective seeing. Tinoona zvakanaka zvatoda kuona. Tinonzwa zvakanaka zvatoda kudini izvi. Kunzwa. Enotese tiri kuda basa, tiri mabasa. Tiri kuda mabasa iwaya. Tiri mabasa dzimwe nguva toti ndinodari nemari. Hallelujah. Amen. Ini ndikuda basa rine chini rine. Nemari. Ndoda basa rine mari. Nifuna imari. Ndina basa ndinotori da basa rinopa mari. Pati nyaya yekushanda kuti rini zadzikire kuti ndipiwe mari ndoparikuita proper. Hallelujah. Amen. Ndopamuri kuzoona vanhu vakuita mashortcut yekunzi vanoita zvemakadhi. Nyaya iri kudikanwa inyaya yemari. There are people vanoati ma celebrity so vanoda nyaya yekuti vangogaruka vavaiwo vana Michael Jackson. Vangogaruka vavaiwo vana Thomas Mafumo. Asi nyaya yekuita swim through, you know, vana Mafumo vana Rovonzi vakatanga vachiridza mabanjo echigaba cheolive. Kuti afunga kuti adaro aiwa iri re electric rapidzwa ndora akwadimaiwa asi kwakabva kuti asvike ipapa. Amen. Hallelujah. Amen. People don't want to walk that road. But what they want, it is what that person is now. Aiwa isovano zvine zvaiwa ndakamunzwa director kuti azova director. What happened? My problems akaita swim through. Aiwa anonesa kwa. Aiwa vazova mbuya vaningi vari kunzi uye mwana wanyachata. Asi kufira pamurume kwavakaita pamodzi a problems akanga dzirimo. Amen. Vakakunda mizidzo. Amen. Vakakunda mastorms. Amen. Marriage mastorms are it's not just about the wedding. Amen. Mastorms are it's not just about being married namurume ane mari. Being married namudzima yanotwisano ita. Aiye akafava chaizvo. Mastorms are more nyaya yekucross over ndizvo. Asi ngatinzwise kuti there are militating factors. Zvinova zita fight against the progress you are making. Amen. Hallelujah. Amen. Leu penyu wangu waka tsonga kwazvo. You are
ziva chacha vachandi mukira vandira utambasiya kuti manager uyu uri pakenest me vandira utambasiya kwasi mwafa into England such problems will be abound ndina kuzvisiya ndakangotarisa nyaya kuti ndikaenda ku England 6 months ndenda ane kombi ndozvo ndakangotarisa zvoga izvozvo but the truth about it is there are storms that are going to rise amen haleluya amen we are going to cross over amen jesu ndosha ataura amen haleluya amen rakuda vano vakike pamoyo kuti mwari zvavataura ndozvinoitika zvamastorms aiwa mbaraepo nekuti kuna mai kuna mapisari manotaura kuti anogadzira tafura pamberi pevadzivisi amen haleluya amen vadzivisi vachitoisa mabreak vachitoisa nehandbrake vachitaura kuti pusha yako haifambi mota yako haleluya amen asi mwari vari kutaura kuti yako yako haichafamba kunge watenda kwandiri avo vari kubadarika nekubopa izvo nezvizvo siyana navo haleluya amen nyaya tinayo ndeye mastorms and the storm kana ichitika you never think kuti unomuka kwakusene uripo amen haleluya amen ichitika mumarriage chaimo chaimo unoona kudzokera kundotsvakatsama kuZimbabwe kuti yaakambonyora iyaya kuti ndinokuda ndino isusu vakare kare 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 taita netsamba dzaizwa envelope yekunzi Mr. Postman quick quick fast fast kuti iende inotsvakwa musiwa yostorm yauya kuti ivare kwetsvaka kuti ha iyaakambotumirai Mr. Postman fast fast ndiya kunditira mashura izvangofamba sei inyaya yestorm amen Inyaya yestorm. Yes, Lord. But then the problem we have, it is how we respond to the storms. Nanga chaita kuti dzite nanga aite ma businessmen ari kudila nema storms. Hallelujah. Amen. Whether they are doing it effectively or not, asi chokwadi chipandeya kuti ma storms mupenyu wevanhu go aita chiprofita chita mukurumbira chane manager chokwadi we have been in all avenues. Takazoreswa mafuta emakwai zvichinzi mastorm anopera asi tamazora kuti became worse. Amen. Hallelujah. Amen. Storms will take you to places. Hallelujah. Amen. Storms will make you a wanderer. Unosvika japo japo pakanyorwa kunza apa chiri papa hapana. Zvese tinopedza kugwenda pokati for real. Storm yamuka. Amen. Amen. Tverengere itinzwa baba. Ya vhurabasa so nyauri kono kuti Jesu anodzikamisa kuti guru Jesu ari kudzikamisa kuti guru Jesu anodini anodzikamisa kuti guru aiwa tizi kutaura tudiki aiwa ba Jesu ari kudiwa pane zvichizvo zvezva big things zvihombe izvozvo zvakukwitirira izvozvo those things that are overwhelming you Jesu ndopari kuda ipapa kuti adzikamise kuti guriro roramuka. Haleluya. Amen. Usafunga kuti Mwari havasi kuona kuti the family is against you. Amen. Amen. Hapana vadikani chinorwadza chekuti in the midst of a storm. Iwewe unopiwa label yonamirwa pauri so which is a negative one yaunorarama nayo. Yekuti vakasununguka havo kutaura zvavanoda kutaura. Vanenge vachitaura nguva yavanoda and vachimeka sure kuti wazvinzwa and that becomes a storm. Hallelujah. Amen. That becomes a what? A storm. Amen. Amen. Hanzine upenyu hwangu uyu. Muimba nodaro. Wakatsonga kudai. Zvanga zvanga zvadini kuti imini Mwari mugare nekuti chandinotenda ndechekuti zvichadini izvi. Zvichapfuura. Hallelujah. Amen. Zvatinotenda ndechekuti zvichadini. Zvichapfuura. Isu ndozvani chokuranzina Mwari randatumwa naMwari kuti ndizokutaurira as a preacher wo sekutongo kandaitwa nemapreachers atanga nekuti the storm before me the storm I am you know experiencing right now Mwari vari kutaura kuti richafura nekuti Jesu hana kutaura kuti vadikani let's go halfway into the sea kana taona zvanetsa chodzoka ayo ari kutaura kuti let's cross over the other side kana taita cross over chakura kuti my problems esa tiri kuona Mwari vanodila nawo. They are nothing. They will count to nothing. Yes. Hallelujah. Amen. They will count to nothing. Amen. Ndakuti Mwari chavalimbisa ndechekuti tiri kuyambuka. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. It doesn't matter ndakabata tsamba. Yene anonzi my regret letter kubasa aya. It does not matter ndakaibata kudai so. Ndakanyatsonyorwa kunzi you don't qualify.
I want to attend a marina, so in the routine in my rocket to a chandipa. Amen. Ramarotor to Panichipo, Jatsika, and Tokazako, the Chakupa to Palepan, Palepako, tell it over heart. Yeah, I mean, my Dimimata water, my steps, Nabutika, and Mari Mantil, and I'll go for my out in the Tika Pasiri Pam, but not the Tiki Sapao, Nayapande, Utimara Mantil, Nani Malai, and who is in me is greater than he who is in the world. Amen. Amen. Those church out in Nagabata regret young. Did not say get it around with Funza. Could we regret to say, I've got the peace. Amen. Hallelujah. Amen. Not to do see what I got in the choir. Canada was where I was in the China Punanda. I want this who's in the man. Amen. I was where I was cheating the Japan of Mafuta, why? Who Zimbabwe could take a massora, the Gopano, Maria, now and the Marikis, and this who massora, and the Japanese. Amen. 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 Da kumbira munoda izwa.